Right, people, wagwan, and welcome back again. Panapa patinoita nguavhiridzo netsvakiridzo patinongoavha malatest patokupai nyaya dzinenge dzichiitika mativi mana ose nyika yeZimbabwe. Ndofunga tisati kuziva nyaya dziri kuitika naByBit namaiguru ake naTraimo. Mfeso charinganonzi Traimo ngasukanganisa. Saka situation yenga ichiti confuse, especially inini hangu personally yenga ichiti confuse singaiti kuti mana nemanetsi anoita zvimoko zvedu isusu ndega but chibaba icho to believe tu zvimoko chotanga kutorwa nacho mavidhiyo chotanga kuita sei kuita nacho zvinhu then vanhu tichiti no munhu ari kufara taishaya kuzoti manotsi ava chibaba wakachitora kupi ende manotsi aya anoitwa sei. Saka ndazoona ndine vhidhiyo yandinaro panapa riri kurelata naByBit namaiguru ake nemurume wake ndatogona kuona panapa nekuti sometimes tinoona kufunga kuti maybe vanhu vari kufara ivo vasiri kufara. Saka ndine nyaya iri similar inonge ichiitika kuByBit yakaitika futi kwaProphet Tifred. Saka ndichaplaya vhidhiyo iri panapa dzanobva mariona mobva makomenda awo kuti bo here uye zvebarika rinoitika here zviri possible here kuti undogana wakadzwako tu vachifara wese kana kuti vanenge vaine kakunyangirana kanenge kari pavari because vanogona kupedzisa vanhu vakuita se vakunyangirana. But for now ngatiboplay vhidhiyo tinzwe kuti zvakamira sei. Makadi mdara Tezimba makadi ko baba madzimai ako wangu madzimai wangu isi uyu ndio wokutanga uyu ndio wepiri. unorigona sei barika? Barika riri nyore nokuti chinongodiwa kupa vakadzimai vako mutemo yakakwana nekuvachengeta. Ati mukuona zvinhu asizi even the prophet himself ari kutoshamisika kuti iwe unorigona sei kubarika which means my man of God achi kutotsvagawo kuti vanoti vane barika ava vanongavaedza vagona sei because vashupira noita vanhu vavo. Saka apa pakaedza ndichapozi datingonzwa chete Saka mainini munowirirana here namaiguru? Ini namaiguru towirirana. Hamuna kana problem? Hatina. Gulesi? Ndizvozvo chaizvo tinowirirana. I love it. Maiguru makambonetseka nekuita mwana? Chokwadi ndakambonetseka nekuita mwana ndosaka takazozvipira kutora mainini kuti vauye. Saka mainini pavakauya munozoitawo mwana here? Ndakazoita hangu vauye. Imi muri kuimba kuti vakadzi venyu vanowirirana baba but ini handisi kuona vachiwirirana here. Ini ndinotoziva kuti vakadzi madzimai angu anowirirana nokuti vanoenda kumashops vese zvese zvandinoita ndovaringanisa. Mati munowirirana? Hongu tinowirirana Prophet. Ndizvozvo chaizvo tinowirirana. Ndotaura here? Ndotaura here? Iwo unoswera uripo pamba here unotaura kuti vanowirirana? Aiwa indoswera kubasa. Good. Imimi chiitai kana vachiwirirana chiitai kuti vauye iwo uende kunze vamire padhuze nepadhuze ka? Now imimi mati munowirirana ndizvo zvamandiudza? Hongu chokwadi. Ndoda kuti mudaire mese ndizvo zvamandi kutaura here? Hongu. Izvozvo. Imika munoona kuti chika regai ndikutaurire chokwadi. Aya mafaniza muda kundiitira. Inini zvenyu zvamunoita zvokuti kana murume aripo munoita kunge munowirirana hazvishande pano. Right? Kana muchiti munowirirana
sezvamuri kutaura. Saka nyaya yebanga handichataura. Aiwa, nyaya yebanga taurai papa. Nyaya yebanga ina handizivishe. Mati mama? Nyaya yebanga ina handizivishe. Imimi baba pane nyaya yebanga yamamuchiziva here? Handina nyaya ndoziva nyaya yebanga. Kana zvakambopinda munzira dzangu zvichiti ndine banga. Garitsanangu kana rine nyaya dzimwe dzatingazivi here. So, alright, izvi zvebanga tozvisiya. Bhosi mimi munowirirana. Kwete, munhu waMwari, nyaya yebanga taurai tinzwisise. Oh, alright, ndakusiya. Imimi muri kuti nditaura nyaya yebanga, but ndinasida kutaura nyaya yebanga, ndoda kutaura nyaya yeropa. Taurai zvese, munhu waMwari. Ipapo mune matogona ishe, taurai. Matichi? Ipapo mune matogona prophet, taurai. Panyaya ichi? Yeropa. Ndiani akaita barika rikazopera zvakanaka? Abrahamu wakaita barika, but Haga akapedzisira azongodzingwa. David nyaya dzake nevakadzi vake ihobho hatsitaurike. Solomon wese hakuna akazombopedza barika zvakanaka. Vanhu ava vakawirirana kuti pamberi pemurume tofanira kupretenda kunge towirirana, but vanhu ava vamhoresana, ava havataudzana. Zvinotova zvinyowani kwandiri nokuti ndisana kuona zvakadaro nokuti ini ndotoona vadzimai vangu vese ini nyaya ndikuramba ndichingoidzokera ndichirelata naBhayibhiti nemurume wake, because vane picture yavanouya nayo kunoku vachitanga zvese zviripo, but zviri possible here kuti vanhu mawirirana anoita Bhayibhiti nemurume wake namaiguru wake? I think izvo zvinenge kunyangirana, because jealousy ragara rinenge riri matiri. Saka maona kumbowirirana kuti for now ngatimbodaiwo, but chokwadi chechecho munhu anenge achiita se anenge achiremero. Saka rega ndikondenye vhidhiyo kusvika raita se rapera tichatsonzwisise. Fambidzana vanochiya zvakaringana, saka kuti nditi ndingati zviri mudzoro mako zvauri kutaura, zviri mumusoro mako. Aiwa, zviri mumusoro mako. Vanhu vasingamhoresane, vamhoresana. Chikonzero chiri kuita nditaure zvangu nevakamira apa inyaya yekuti vanga vapadhuze nekuurayana. Ende zvanga zvichiitika serious. Ende zvanga zvichiitika ka munhu wese achishokekana. Because these people, even paunenge uripo paunoti vanoenda kumashops vese, vanobva pamba iwo uripo uchitoti ana madhamu vari vese, pavanongonoti pote aziva kwake, hapana anotaura nemumwe. These people, they don't talk. Imimi sei makanyanya kumuvenga? Ndandisingamuvengeni, iye ndiye anotondivenga. Hanzi munomuvenga kani? Ina nombovavenga, ndaitovafarira. Mbva zvazoita sei? Iwo ndo anotongondivenga. Baba, barika riite baba, barika nenharo. Wabata chirembo kamudhara. Barika zvako zvokuti unopa vanhu mutemo. Iwe vana ava kuvapa mutemo. Kana paina ari kufunga kuita barika, dzidza pamuonde. Iwe nekunetsa kunoita 1 mukadzi wozoti 2. Vakadzi vanonetsa baba. Akabva mukurukwa nhasi, next week akati akuda zvimwe, wozoti 2. Dai Mwari achengeta mhuri. Ndachitaura nokuti vanga vapadhuze nokunourayana. Endai munogadzirisana nemhuri yenyu sezvo mane hinti baba yekuti vanhu ava ndo vasingatombotauridzana ava. Kutouya kwamaita kuno mese idisguise.
vese vari kungoti blaza vanga vangofunga kuti kune hombe dziri kuvhurwa kuseri. kuone kuti wakauya kuzo uri mharadzi ndakagara nezvoona ini pese pese baba anowandira kumba kwake uyu ndiri ndega iwo ndo anopfuura murume zvingani zvaunoita zvingani ndogadzirisa izvezvi ndagara kuti uri mharadzi aiwa baba vanenge anowandira kumba kwake uyu kopa kuita hondo muchechi mamuchiti munowirirana 1 naye abaibhiti neamwe acho mamuchiti munowirirana 1 in fact this video harisi abaibhiti but ndiri kuunderstanda situation yakafanana neya abaibhiti yekuti vanhu pandikwabarika then ndotanga kunyeperwa navanhu kuti vanhu vari kuwirirana vanhu vari kunzwanana no hakuna zvinhu zvakadaro hapana kuwirirana hapana kunzwanana ndochokwadi chachisingaputsichi ukama saka tingoripa pakuti tionesana nekuita sei but nyaya iyi ndazongoiisa by bit so that mazimbabweans sometimes pakaiswa example iri padhuze unokwanisa kurelata nayo fast unokasika wabatisisa nyaya so ndo nyaya dziri kuitika idzi ngatinyatsodzoti hondo yakapera seya ndiwo unouya nemushonga iwe wakauya nemushonga all right pachechi hatirwe dzakawanda zvinhu zviri kuitika kubackground chidzika mai ndokoroa emise chinzwai vanangu chinzwai baba muri kutonotanga from 0 endai munogadzirisa vanhu ava for now handisi kuda munhu anorova mumwe panapa kunzwanana mazvinzwa here amai takunzwai munhu wamwari asi ndinorwadziwa makadii mudara saa ndo zviri kuitika mumastreets izvo andika iri vhidhiyo yanatora kuchechi kwaprofet tifred the latest one harina nguva rabuda nangofila kuti no zvinhu zvikai zvinhu zviri kutoitika pamwe pacho kuti chitofunga kuti maybe hazvisi kuitika because ndofila kuti as much as chibaba chachiandika chichikwanisa kuunganidza vakadzi vacho but doesn't mean kuti vanhu vanenge vachiwirirana vachikwanisa kuita clip wese doesn't mean kuti vanhu vanenge vachiwirirana saka zvezvakuda kuti padhuze tonyatsoongorore zvishuwa kuti vanhu vari kuwirirana because chinonzi jealous rimwewo level rechimwe chinhu uchatinotorespecta zvekutodaro saka guys thank you very much for watching, for supporting, for subscribing, for following. Zvakakosha zvamunoita mukati meupenyu hwedu zvatinotenda zvatinoappreciata ndinongonamata kuna Mwari ari kumusoro kudenga kuti dai mabasa enyu nezvamunoitawo nemahustles enyu dai aropafadzwawo nekusimudzirwa nekukomborerwa so that zvinonakidza kwese zvinonakira tese semhuri yezimbabwe kunoda kuzomaketa nesu oda kumaketa mabhizinesi avo vakasununguka kutibata padapa dzedu dzinoti 0774045235 uyezve kutambawo tumagemu toiti nomucomment section hazvina mboshata zviri health zviri bo futi izvozvozvo kutiktok tiriko mangosisa dj spark zw tinoposta zvinhu ikoko tiriko tichingobatika with that we are out.